Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tadzoka nzvimbo yehwedza. Munoziva apo neapo tichiti hwedza sadza tichikupai nhau dzinenge dzichibva ikoko. Nhasi unoka tiri kwaChigwedere, munzvimbo yekwaChigwedere padyo neChigwedere Primary School. Tiri pamba paChadoka, asi nzvimbo yacho padyo nechikoro chinonzi Chigwedere ndo kwatiri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chatisvitsaka kuno zuva ranhasi ndechenhau yemurwi wehondo akabatwa nemasoja aSmith nguva yehondo mushure mekunge atengeswa. Musoja uyu mucomrade uyu akazotorwa akaendeswa kuchikurubhi uko kwaakanourawa. Vanotaura vanoti ndivo vamwe vevakatangisisa kunge vachiita zvekuhengwa pachikurubhi maximum prison. Pari zvino kutaura kwatiri kuita ndiko kuchine mutumbi wake. Guva rake riripo pamusha, rakavakwa riripo, asi rinda iri harina munhu. Ndo nhau yatoda kunzwisa kuti zvakambonyasa kumira sei, uyezve munotondera tichikuudzai nhau dzakasiyana siyana dzengozi. Toda kuifambira nhau iyo nokuti zvikunzi pane mhuri iri kunetsekana nekuraisa kwayakaita mushakabvu. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nditwa Peter Chadoka. Nisabhuku wemushauno wamasvikawo. Then vamudiki vachi papano vakaenda kuMount St Mary's kuchikoro. Ndakabva ndaenda kubasa. Ndasenza kumarondera kuBorodero Trust. Ndiri kuBorodero kudaro. Vakauya vaneshamwari yavo ndakumbobvunza shamwari yavo inonzani. Ndanga ndiri pabasa rangu kukwasisana vana vati chiendai kumba kwangu vana vapa makii. Vaenda kumba vanosvika vakabikawo. Ndobva ndazovapa $50 vakuenda kuDombo Tombo. Saka vakatofa ntandare yekuenda ndozokuona ndapedza basa na 4. Vazovateera ikoko vakati
ndotanga kutora nyaya kuti ndinoda kuenda kuna mukoma James mukoma wavo mukuru anga ari kuHarare tichakuHarare kushingirai vatizo ndorupuwa mari yemabhuku ndodzoka mangwana ati zvakanaka ndandavaziva kuti munhu ari kutoendera vatasvika vatatunwa wawa tese ronga kuma 66 vati mwanangu ndauda kuenda ndovati sindipa mari ati zvinomaya mwedzi uri pakati kandina mari zvikanzi ndikangwana kusvika kuHarare chete nokwana ndova ndavapa another $50 15 ndovati takutoenda vangobudawo bva muyamuyam vanhu vari kuenda zvoroka nemumwe wavo vavaenda kubva ipapo apo hatina kuzoonana vakabva vaenda kuhondo kuZambia mina kuti vakayambuka sei handizvizivi vakayambuka sei kuenda kuZambia time ndozonzwa hondo yatanga ndakanda ndabva kuGolden ndako iKomichi Research Station ndipo vakabatwa ikoko manje vakabatwa ikoko isa hatina kuzviziva kuti vabatwa nguva ipfupi iyoyo ndinoziva kuti vabatwa panguva pfupi iyoyo takazongozwa kuti vabatwa kuchikurumbi vazotongwa vatongerwa death sentence tongerwa kufa nemabhunu ya ana Smith vachatonga nesimba unozvirambira ana avo una zvaunoita watagara ana mukoma wacho kana baba wedu vanga vari vapenyu kuti vakaenda wakari kurubi unovaona but vayangoona pati ineche yekumesa vachititaura kuti tinongoona hafu yeso tingoisa hatiuoni oziva kuti ndiwo wangu kavakagara ikoko gara vakaziyemogori muza zvakadaro vanyanya kuchengeta madhetsi manje izvozvo zvazaita vatagara musi wavakahemwa indaa ndabuda basa rakomichi andakusenza panzi pamutambirwa pamagrosa peda andakanda kusenza ini saka musi wavakahemwa mutambirwa akatora nababa vavaenda saka havana kutomuona ba vangonzi kana nguva yakwana unotaurirwa vakataurirwa ikoko vakanzi zvapera chiendai vabva ipapo vanhu vadzoka kuno vataura kuti ahem tatakamboswetowo zvodisi vanhu chedu kunoku kuza chekuiga musoro wembudzi checheche tikati taona munhu wedu asi tikaita zvemusoro wembudzi inge taita zvakanaka tagara kuzwa kuva kutaurwa nyaya wezi vakufambira zvokuti aurayiwe avigwe ribheriya vatakatomboona vachiuya ana sekuru nevamwewo vasekuzanda vaiuya vataura kuti zvanzi gadzirai guva iye ndiyakatowaka guva racho munin'ina wangu idza kuvaka takambogara riri open tichifanga tokarikumidza kuuya vatazona kuti regai tisimudze silabhu ndobva tavhara pamusoro pedzazvo tagara patakambenda kuHarare ndobvunza vakomana kuHarare taenda kunhamba ipe bvunza vakomana konyaya papi zvikanzi aiwa tiri kuifambira kudare hatisi kuziva kuti zvichabuda riini pamwe pacho mobhofonwa no zviri kufamba pamwe pacho pomboti zi saka isi kuno tinee takangonyarara tisina zvatinonyatsonzwa kuti vamira sei tatarisira vakomana vari kuHarare kana zvino hatina zvatitomboziva kuti kana muri kuuya kana ani zvatinogona masvika kudai kandiwo pane nyaya ipapapo kandisingazivi kuti pane zvimwe zvingadiwe here. Ini ndiletwa Bernard Shaduka, ndiri mwana kuna Elias Shaduka. Ndinozivawo kuti vakaenda kuhondo vachibva pachikoro paMount St Mary's ndobva vanotrena hondo vadzoka vakavadzoka kwavaitrenera kuZambia
vakazeva kushandira kunana Mount Darwin. Ndo sekunzwa kwandakaita nasekuru Shanda ndo vakanga vari reconnaissance yekuona mateverero achazoita vamwe magandanga kuuya kuhondo. Saka vari ikoko vakanga vasina chikafu vaitopiwa mumisha yevanhu. Then ndo pavakazotengeswa nemusikana wavaiziva naye wavakasangana naye kuMount Darwin. Vakambe vambogara vese kunjanja kwana kumusha kwamai vavo kwaZhandau. Ndo kwavaizivira musikana iye anga ari kwaZvimvatu. Ndiye akati anokwanisa kuvabatsira nechikafu. Saka panguva iyoyo Smith anga akaipa ofa yekuti anenge abata gandanga anopuwa mari asingapedze kudya muupenyu hwake hwese. Saka hanzvadzi komana yayo aive mupurisa kuMount Darwin. Ndo vakabva vazoronga zvekuti baba Mudikiria vauye pane vakuya vachisikotora chikafu kuti vadye. Vaibva vavabata. Ndobva zvaita saizvozvo baba Mudiki vakabatwa. Mavakapinda vakatowana makatorarwa nemasoja aSmith. Ndobva vabatwa vavaendwa navo kuChikurubi. Kuchikurubi ndo pakazoanaunswa death sentence. Vaanaunswa death sentence nguva yavo yekuhengwa. Ndo patakanzwa kuti vavaive naye vakabatwa naye ainzi Chitiyo. Pavakahengwa pamwe chete naChitiyo vakabva vaiswa muguva rimwe chete kuChikurubi maximum prison. Pachitiyo pasi iwo baba Mudiki pamusoro. Saka iye zvino izvi zvakunzi vakafa vaitoda kuti vakumbira kuti vafukunyurwe tivavige kuno kumusha. Zvikanzi hurumende inotendera kuti kana muchida kuviga vigai munouya motora moviga. From there pakazve paunzi pari kumirirwa vanoona nezvazvo mawo veterans neve department rachero rekufukunyurwa kwevanhu vanenge vakambovigwa. Ndobva tatozonzi tivake makuva isusu guva ravo kunoku. Takarivaka zvichinzi vatomupipeline kuti vafukunyurwe vauye. Hazvina kuzoitika saizvozvo izvo. Ndezvegore rakapera 2024. Zvikazonzi zvaakumiswa nekuti hapana mari zvekuitisa izvozvo. Ari kufambira nyaya dzesu mukomana ari kuHarare kwanzi zvabatana nevanhu vakawanda vekwaChitiyo nevamwe vane vakaigwawo ikoko. Zvakutomboda masvikiro nemapira anoitwa. Saka masvikiro akatoenda kuZambia nekudidi kwakaoreva vamwe vakangofusirwa ikoko. Kusvikira pari zvino izvi hapana chati chatombofamba. Saka takangomira takangogara. Asi manje takatozonzi kwana minister wemawo veterans pamwe ndiye angangofambisa zvinhu kuti zvifambe. Ndizvo zvachete zvandoziva. Ko ndinonzwa zvakare kuti pane mhepo iri kumubata imwe family yakamira sei nawo iyoyo? VekwaChitiyo vekwaZvimvatu ndo kune mupurisa akaita kuti baba Mudiki vabatwe. Ndo vakazouya panapa tisingamboziva vachizvintrodusa kuti tiri vekwaZvimvatu. Asi tapera kufa. Patiri kufamba chida kuziva kuti chii chaita kuti chiri kuita kuti tife. Vaitaura kuti ivo musha mavo muri kunzi mune ngozi yemunhu anonzi Elias Chadoka akaurayiwa muhondo atengeswa naZvimvatu. Saka ndosaka vekwaZvimvatu vakauya kuti titaurirane kana pachida kuripwa ivo voripa. Saka tikati hatingatange tabvuma izvozvo tisina kufamba pamwe chete imimi vekwaZvimvatu nesu vekwaChadoka. Hatina kuzokwanisa kufamba tese pamwe chete nekuti wekwaZvimvatu wacho
akanga achita nezvazvo akavaurayisa akabva afa. Saka hapana achiri kuuya kuno, nesuwo hatina chiri kutinesa, saka hatingateere kuti titi hatichifambei pamwe chete. Iri ndo rinda rababa Mikeria iyi slab iyi atakangoisa apa iyi amuna chinhu mada kuzovuta kana taitotasira kuti kana bhodhi yauya tozosumudza slab iyi toisa kubhodhi yoiswa tozogadzira kana tiisa matopa egranite tozoisa. Iri ndo rababa vachiri sekuru vedu vamubai vava Yedmin Sadun Mbaiwa vava togwara shiri. Asi kunzwa kwamaita kamhuri yeZimbabwe, pano ndo pane rinda racho, guva rakavakwa asi harina munhu. Hurumende, mhuri yaTambura iri kuda kuwana zororo, iye mufi anoda kuwana zororo, achizorora ari panzvimbo yekwake, kudzinza rekwake. Naizvozvo nhau iyoyi takukumbirisa ukuru hwese kuti ona eka maWar Veterans ndio vakarwira nyika ino kuti inge ichisununguka sezvayaita muzuva ranhasi. Naizvozvo dai mavacheuka. Nhau iyoyi iri kungoramba ichinzi haina mari, hachizoti mari yacho ichazowanikwa kupi. Isusu edu hatina chatinoziva kuti mari dzinobvepi, asi zvanga zvakakosha kuti ivo vakarwira nyika vakaunza rusununguko kuti tiwane kuzvitonga kuzere vange vachirangarirwa zvichibudikidza naivo vari munzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika. Ava vanotozikanwa kuti vari pachikurubhi, aiwa nhau iyoyo yanga ifanira kuti inge ichigadziriswa nekukasika, nekuti vanozikanwa kuti apa ndo pane murwi wedu wehondo. Zvine evidence yakakurisa, hazvidi mapepa akawandisa. Naizvozvo ndinovimba vaya vandaifamba navo kunzvimbo yeMount Darwin vachifambira nhau dzemacomrades. Hero basa itaika kuti mufi ange achisvika kune vekwake, ange achizorora. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi, asi ticharamba tichikupai zvine chekuita nenhau iyoyi yatakupai. Ndo part 1, part 2 iri kutevera muzvikamu zvinotevera. Lisali. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Makiwe.